Welcome to Gospel4You International, a new short foreign language gospel segment which allows us to consider a scripture and relate it to the good news of salvation made possible through Jesus Christ, the Son of God. Hi, this is Patience. I'm from Zimbabwe. I will translate to you in my language, which is Shona. Mamuka seine se. Majita nekushamba zamena matowedu. Watichai tamume tauro ya kasiana siana. Nemaera rano e iska. Tinoku gamuchirai pachirongwa che Gospel4International. Pachirongwa che mufunzo nemafesi amunofunga. Kuti konei tichita Easter. Donjo redu reretiyo ndereye. Mubukura Johani 3 verse 16 irimu Bible inoti. Nokuti mwari wakadanyika. Nokudaro wakapa mwana kumaona wake wakabere kwa mumwe woga. Kuti aninani unotenda kwari arege kuparara. Asi ave no upenyu kusinga peri. Sei mwari vari kwese kuchene nekuchida chose tose. Chero kuna Exodo 15 verse 13 inoti. Makafambiswa nenyasha dzenyu vanhu vamakadzikinura mukavaperekedza nesimba renyu kuugaro hwenyu huchene. Choenda zvekuna bhuku ravakorinde vechipiri 13 verse 14 inoti. Nyasha dzaShe Jesu Kristu norudo rwaMwari nokuyanana kumweya mutsvene ngazvive nemi mose. Ichi chipo chenyasha chinobva kuna Jesu Kristu kuvanhu vese. Kuti ani nani anotenda haangapi asi uchava noupenyu husingaperi. Kune avo vose vanogamuchira upenyu husingaperi. Chii chichaitika kune avo vasingatendi. Mubhuku ya Ruka 2:12 verse 46 inoti. Ishe womuranda uyo uchasvika nezuva raasingatarisiri. Nenguva yaasingazive akamurovesa zvikuru akamupa mugove wake pamwe chete. Nevasakatendeka. Chii chichaitika panzvimbo yeavo vasingatendi. Mubhuku raMatiyo verse 25 verse 41 inoti. Zvino uchati kuna vari kuruboshwe. Ibvai kwandiri imi makatukwa. Muende kumoto usingaperi. Wakagadzirirwa diabolosi navatumwa vake. Chingava chokwadi here. Johani 14 verse 17 inoti. Ndiye mweya wazvokwadi nyika haigoni kugamuchira nokuti haimuoni kana kumuziva. Imi munoziva nokuti ugere nemi uchava mukati meyo. Chirongwa cheEaster ndechekuvimbisa upenyu husingaperi hwakaitwa nemwanakomana waMwari Jesu Kristu kuti tisava vatadzi. Tinovimba nezvatinoudzwa neBhaibheri. Uye tichivimba naJesu Kristu mwana waMwari iye Mwari wedu nomudzikinuri wedu. Tinovimba kuti Jesu wakatiudza kuti tiende tive vadzidzi vake kunyika dzepasi rose. Ndizvo zvaita kuti tiite zvatiri kuita.